Then this is a guava tree, rim road, but I need to show you something. I don't know kuti in English what do you call this thing, but isisu taidziti mbambara in Shona, pa pakamuti kanaka. Unfortunately, andisi kuona mbambara kana one yakaibva, but dzitoripo dzamuri kuona yeredi. Mbambara kana dzaibva dzine kaukala keblack, so kadzinoita. So this is life, rural life growing up. Kuti you would see kuti waiwana muchero almost everywhere aka, so you could get these things almost everywhere, but miti yacho yamumakomo akavharirwa nemvura uko, which means there is nothing you can do about it. But ndozvazva zviri growing up, ndozvinhu zvataisangana nazvo izvozvo. Kana for you to eat, kana yakaita seiyi hadzidyike gosishata, inofanira ita black. So simple rural life.